mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: anzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndiri mudzimai ari kuraramawo ari kumhiri kwemakungwa, asi nyaya yangu iyo yandiri kuda kusheya nemi yakaitika apo pandainge ndichiri kuZim. Then nguva yacho iyoyo vabereki vangu pavainge vachiri vapenyu vainge vambori netakshop yavo. So mutakshop umu uyo ainge ari musikana wedu webasa ndiye aipota achitengesa mutakshop imomo kana kuri kunzi isusu tinenge tisipo. So pagate repamba pedu painge paine intercom, then patakshop zvekare painge paine ka button kekuti waidzvanya, then mumba mukitchen mainge muine ka speaker ke intercom yacho. So musikana webasa aizoti kana anzwa kuti kutakshop kune munhu then aibva azoenda obva azonotengesa. Saka pane vamwe vana vemuraini vakabva vazotanga kunotisa kuti iye aitora nguva kana kuri kunzi vakadzvanya vachida kutengeserwa. Vana ava vakabva vazofind out kuti pakati pegedhi redu then just close to the wall painge paine ka space kekuti munhu aikwanisa kutokwana obva atopoya. Apa pamba pedu painge pasina imbwa. Saka vana ava zvavainge vava kuita ndezvekuti vaiti vakadzvanya intercom yaiya, then vakaona sekunge anenge asiri kuresponda, then umwe wavo ndiye aibva azopoya obva azopinda mukashop kedu ikako obva aba izvo zvavanenge vachida, obva vakasika kusvitsana, then munhu obva atopoya obva atobuda zvake. Zvinhu izvi vakaramba vachingozviita zvekuti each and every time taizoti kana uri musi westock taking paya pakuzonoverenga, sisi vaya vainge vachitishandira vaigara vachingobatwa nestock all the times, vachingobatwa nestock. Ende nguva dzose taiti kana tichiverenga paya ndinorangarira kuti vaigara vachingochema vachiti ivo vainge vasingatombonzwisisi kuti kozvii zvainge zvichiitika, because ivo vainge vasingabi, but vabereki vangu vaingogara vachingovanyea vachiti no, zvaari kuita munhu uyu ndezvekuti ari kupota achidana hanzvadzi yake, then vobva vazopanana stock yedu, then vobva vazoenda vobva vazonotengesera vamwe vanhu. Saka the first time paakabatwa nestock musikana uyu vakabva apiwa warning, then the second time ndokubva azotanga kubatirwa mari pasalary yake. Asi ivo sisi ava vakazotanga kucomplaina vachiti it was not fair. Ndokubva vati kuvabereki vangu kana zvichiita vaikumbira kuti vange vachienda nevabereki vangu kuvaprofita kuitira kuti vange vachiziva kuti ari kunyatsokuba mutakshop umu ainge ambori ani. Asi panguva yacho iyoyo vabereki vangu vainge vasingabhilivhi mune zvemaprofita. Kudzamara musikana uyu akazoti adzokera kwavo ndokubva azodzoka nevamwe avo vaainge achiti ndivo sekuru vake. Vakati vadzoka varara the first night, the following morning musikana webasa ndokubva azoudza vabereki vangu kuti sekuru vake ava yainge iri ng'anga zvekare vainge vari muprofita. Saka iye ainge achingokumbira mvumiro yekuti sekuru ava vange vachingosiya mishonga yavo, then mishonga yavo iyi ndiyo yaizobata munhu uyo ainge achiita zvekuba. Ende ivo sekuru vacho vakabva vati mishonga yacho yainge iri very dangerous zvekuti munhu uyu mushure mekunge abatwa pane mimwe mishonga yaizofanira kuti munhu iyeye ange achizogezwa nayo, nekuti munhu aikwanisa kuzotoremara because yainge iri very dangerous. Vabereki vangu zvose izvozvo vainge vasingambozvibhilivhi, vakangofungidzira kuti sekuru ava vainge vachingotambiswa front nasisi vaya avo vainge vachitishandira. Ndokubva sekuru vaya vabva vazopiwa mvumiro. Zvinhu izvi vakazviita huri usiku, vakabva vapinda mushop ndokubva vatanga kumwaya mishonga yavo. Imwe yacho ndokubva vazoikanda, yainge yakaita kunge matombo, vakabva vaikanda pamusoro pemazenge, then imwe yacho vakabva vazobuda panze pegedhi ndokubva vaimwaya pamberi petakshop. Ndokubva vati zvaita mangwana acho vakabva vazodzokera zvavo kumusha kwavo. Asi vakati vaperekedzwa nasisi vaya vainge vachitishandira, ndinotorangarira amai vangu vachitoseka zvavo vachiti akuna
hakuna zvinhu zvakadaro, asi vakabva vati regedzai tione zvimwe kuda haasiriye ari kuba, but baba vangu vainge vachingoti ndiye mhani ari kuba because zvinhu zvacho zvainge zvichibiwa they were just funny. Mutuckshop umu makatanga muchabiwa masweets, kudzamara mainge mava kubiwa cooking oil, sometimes hupfu, salt nemamwe mabasics. Saka kuti tinge tichibhilivha kuti vana vemuraini vainge vachiba zvinhu izvi zvainge zvichinetsa kuunderstand. It was only an adult that was capable of stealing such stuff, such basic stuff, because taingozviudza kuti kana vanga vari vana vanodii kuuya vachiba mafaji, masweets nemamwe machips, mabiscuits nezvakangosiyana siyana. But anyways, mukoma mushure mekunge tuckshop yedu yateyewa ndipo pakabva pazobatwa umwe mwana hwani. Zvakaitika on that day isusu tainge tatobuda nevabereki, then ndokubva tazonzwa takati tava mutauni, ndokubva tazonzwa sisi vava kufona pafoni yababa. Baba vakabva vangoti everyone get inside the car, we are going back home. Baba havana kana chavakambotaura kusvika tichizosvika pamba. Saka takati tasvika pamba ndokubva taona kuti painge paine mwana ainge akanamira padoo rekupinda mutuckshop. Apa tainge tisingazivi zvino kuti mwana uyu kuti ange achisunungurwa kubva kune izvo zvainge zvakamubata chii chaifanira kuti chinge chichizoitwa. Then ivo baba vakabva vazoti kuna sisi vaya vaitishandira vange vachifonera sekuru vavo, but vakati vafona then ndokubva vaudzwa kuti sekuru vacho vainge vakatosiya mafoni pamba, kune kumwe uko kwavainge vakadanwa, kwavainge vakaenda kunobatsira vanhu veko. Ndokubva sisi vaya vazoudzwa kuti chibvunzai kuti hapana here anoziva kuti mwana uyu tomusunungura sei, nekuti baba vainge vava kutya kuti zvimwe kuda mwana uyu anokwanisa kuzotosvika pakufa akangonamirira padhoo ipapo, dhoo raipinda mutuckshop. Zvikazonzi ivo baba urombwa hwavo ndiwo wainge hwakonzeresa zvose izvi. So sisi vaya vakazoti vafonera zvekare, ndipo pavakabva vaudzwa kuti ivo baba vangu sezvo vainge vari muridzi wepamba apa vaifanira kuti vange vachitora bhande ravo, asi vachienda kunorova mwana uyu vaifanira kuzomurova vasina kusimira, vasina chavanenge vakapfeka. Amai vakabva vazoti inini nevanengena vangu zvekare nasisi vaya tinge tichipinda mumba. Then baba ndokubva vazokurura nhumbi dzavo ndokubva vatanga kurova mwana uya nebhandi, vainge vasina kana chavainge vakapfeka. At that time mukoma isusu tainge takatodongorera tichida kuona kuti chii chaizoitika. Baba vangu vakati vachirova mwana uyu vaiti pose pavanenge vamurova paita masparks, so pachiita sekunge pari kupfuta moto. Mwana uya ndipo paakazotanga kuridza mhere ndokubva amhanya achitiza. Then pasina kana kumbopera time mwana uyu ndokubva azodonha mumuti akabva atokuvara, akakuvara zvakaipisisa mukoma zvokuti hanzi spinal cord yake yainge yatsemuka, ndokubva atotanga kutorarama ari pawheelchair. Zvinhu izvi mukoma hazvina kugumira pamwana uyu, zvakaramba zvichingoitika kudzamara vana 3 vemuraini imomo vazosvika pakuita zvirema. Vana ava mukoma vakaremara nenzira dzakasiyana siyana. Wacho akazopedzisira kuita chirema. Pamba pavo painge paine swimming pool, but swimming pool yacho yainge yava kusashanda, so ainge akauyawo pamba pedu ndokubva apoya. Saka akati achingonopinda mutuckshop ndokubva anamirira zvekare. Apa ainge akabata mabiscuits ndokubva angoramba akanamirira akabata mabiscuits iwawo kusvika tichizozviona kuti mutuckshop mainge muine munhu ainge arimo. Baba ndokubva vaita zviya izvo zvavainge vakaudzwa, izvo zvainge zvakaudzwa sisi vaya vainge vachitishandira. Baba ndokubva varova zvekare mwana uya, but hapana futi kutora time. Ndokubva tanzwa zvichinzi mwana uyu hanzi ainge achimhanyisana nemunengena wake, iye ndokubva azoluza balance, ndokubva anodonhera muswimming pool, but akanodonhera kudeep end. Saka makumbo ake hanzi akabva atsemuka paakanodonhera muswimming pool imomo, ndokubva atoita chirema. Zvinhu zvekutoti zvakatombonetsa vanhu vemuraini kuti ko chiiko chiri kuitika kuti vana 3 vose musame rain vanoita zvirema. Kamushonga wacho zvawaiita hanzi waivavhiringidza vana ava zviya zvekuti havaizombokwanisa kuti vange vachirangarira kuti vakambopoya pamba pedu ndokubva vazonamira vachida
kupinda mutakshop. So mukoma zvino izvi vabereki vangu vakasvika pakufa. Zvino izvi zvisina kana ani zvake ainge achimbozviziva. Isusu ndisi tega tainge tichizviziva. Sisi vaya vakabva vazosiyawo basa. This was after a very long time. Ndokubva vasiya zvavo basa. But mukoma zvino izvi zvakatoitika pamba pedu in reality. Ende vabereki vangu vakangosvika pakufa vachiti zvinhu zvekuti hazvaifanira kuti zvinge zvichizotaurwa. So isusu situation yemuzimu payakazooma ndokubva tazomigrate, ndokubva tazobva zvedu kuzimu tikabva tauya kuno kwatiri kumhiri kwemakungwa. Since takazouyawo kuno kumhiri kwemakungwa, soon after baba vedu vashayika, mama vakabva vazotengesa property iyoyo. Hatina kuzomboitawo interest yekuda kuziva kuti mishonga iyoyo yakazopanduka here kana kuti zvakazongo expirewo mushure mekunge baba vangu vashayika. But ndo storywo yangu iyo yandangoti ndinge ndichishare nemi. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndiri kurarama ndiri kumhiri kwemakungwa, asi izvi ndo zvakaitikawo pamba pedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadii zvenyu mukoma Nashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu, makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndakakurawo ndiri nherera. Ndikudawo kuti ndinge ndichingotaurawo izvo zvakaitika kwandiri kuzosvika ndichizoyarukawo. Ndingangoti dzainge dziri nyasha dzaMwari, because pamba pacho apo pandakakura ndichichengetwa, vanhu vepo mukoma, the way yavainge vakandivenga nayo, zvimwe kuda dai dzanga dzisiri nyasha dzaMwari ndingadai ndakafa. Zvakaitika ndezvekuti amai vangu vakashayika apo pandainge ndichiri mudiki. Then hama dzababa ndokubva dzazotora mamwe madzikoma angu. Then inini ndikabva ndazotorwa nagogo. Gogo ava vachinditora, ivo kwainge kusiri kuti vainge vachindida, asi vainge vachitongoda munhu wekuti anenge achizoita mukomana wavo wemombe. So gogo ava vainge vari mukadzi wasekuru. Sekuru vainge vari hanzvadzi yaamai vangu. Takati tichangobva kurufu rwaamai mukoma, ndakatanga kushandiswa sekunge ndainge ndiri muranda. At that time ndainge ndichiri kuenda kuchikoro, but ndega ndakazogumisidzira ndaona kuti ndirambe ndichingoenda kuchikoro zvainge zvisingambo make sense, because zvandaiita ndezvekuti ndaimudzwa makuseniseni. Dzimwe nguva ndobva ndanzi enda unochera mvura. By the time yandinenge ndazopedza kuchera mvura dzinenge dzava kuma 7 apa tainge tichitanga chikoro na 7:30. Ndisati ndawana mukana wekuti ndinge ndichigeza, ndaibva ndanzi enda kumatanga unoita chakati. By the time yandinenge ndabva kumatanga ndaibva ndatanga kutukwa, ndobva ndanzi pfeka uniform yako unge uchienda kuchikoro. Ndaiva munhu wekuti hakuna ainge achida kugara padhuze neni, because munhu wose ainge achingoti ndainhowa. Mukana chaiwo wekuti ndinge ndichigeza ndainge ndisingambouwani. Kuti ndinge ndichiendawo ndiine chandinenge ndakabata as in mbuva chaiyo, handaimbopiwa mukana iwoyo, because ndichingonopedza kupfeka uniform ndaibva ndatanga kutotukwa ndichinzi chienda kuchikoro. Musi wandakazoona kuti zvishuwa Mwari variko, pane umwe musi apo patakaswera tiri kumakomo tichirisa zvedu mombe dzedu. Saka inini neimwe shamwari yangu takabva tazorasa mombe dzedu. Iye akabva azosara ari mugomo imomo kunze kwainge kwava kutovira. Then inini ndikabva ndangozvipa zvivindi, ndikati ndichazongonozviona. Semunhu ainge atova nini, ndainge ndatojaira kurohwa, ndainge ndava kusatya kurohwa. Ndakangoti ndichingosvika, ndokubva ndatosvika gogo vakatondimirira. Vainge vachitoziva kutoti kana vakangondiona ndanonoka zvinenge zvichireva kuti ndinenge ndatorasa mombe. Saka vakabva vandibvunza kuti mombe dzainge dzakakwana here. Ndokubva ndavanyepera kuti mombe dzainge dzakakwana. Vakabva vati handei kudanga tinodziverenga. Takabva tazoenda kudanga kwekwe tichinodziverenga. Then gogo ndokubva vazoona kuti dzainge dzakashota. Gogo vakabva vazotora shamu ndokubva vanditsika. Vakabva vanditorera plate yechikafu iya yandainge ndapakurirwa. Vakabva vati uyu haadyi kana mombe dzangu dzisina kukwana. Ndakabva ndabuda mukoma, asi ndakabuda ndichichema. Ndokubva ndazoenda zvangu ndichinotsvaka mombe apa kunze nawo kwainge kwatovira. Apa ndiri munhu wekuti ndainge ndichitongotya. Ndaiva munhu wekuti aitya kufamba kana uri
uri usiku, but ndakabva ndangozvishingisa ndikati sezvo ndainge ndasiya shamwari yangu Mugomo, ndichazongoti kana ndasvika Mugomo ndobva ndatanga kurova muridzo. Tainge tiine code yedu iyo yataishandisa, asi mukoma ndakati ndichifamba ndakangonzwa kuti muviri wangu wose uyu wainge wava kuita kumerera zvezve zvekuti uko kwandainge ndichienda kwainge kusina kunaka. Then ndokubva ndambomira mukoma. Ndakati ndakamira kudaro ndichizvitongesa kuti ndodii, ndoenda here kana kuti ndodzokera kumba, but kumba ndaiziva kuti hakudzokeki kana mombe idzodzo ndisina kudziwana, but feeling manje yandainge ndichinzwa ifeeling yekuti yaita kundivhundutsa, because ever since in my life ndainge ndisina kana kumbogara ndanzwa hana yangu ichirova kudaro. Ndaita sekunge munhu ainge amhanya for a very long distance, kunyange kufema chaiko ndainge ndava kutofema ndichiita zvekutamburira. Ndakati ndichizvitongesa kudaro mukoma ndokubva ndangokaruka ndaona umwe mukadzi ainge achibva Mugomo imomo, but ainge akapfeka gemenzi rake rewhite. Saka akazoti asvika pandiri ndokubva ati kwandiri iye ainge achida kuenda neni kuchechi. Ndikabva ndati zvino mukada kuenda neni kuchechi, inini ndine mombe dzandiri kuenda kunotsvaka Mugomo umo, but akabva aramba achingondimanikidza. Akabva ati kana ukaenda neni kuchechi mombe dzako uchadziwana, but kana kuri kunzi ukakwidza Mugomo umo mombe dzako haudziwani. Saka sezvo iye ainge andipromisa kuti kana ndikangoenda kungonotsika kuchechi kwavo ikoko kwaainge achiti ndo kune sowe ravo, mombe dzangu ndaibva ndatodziwana dziri pachena. Ndakabva ndafadzwa nazvo ndokubva ndazoenda naye mukadzi uya. Asi mukoma takati tichinosvika pacho apo painge pachipindirwa sowe mainge muri mujinga megomo iroro. Then ndokubva ndangoona kuti mukadzi uya pandakazocheuka ainge atongonyangarika. Iye ainge achifamba ari kumashure kwangu, inini ndiri pamberi, because iye akati iwewe unokwanisa kunditiza saka chifamba uri pamberi. Mukadzi uyu mukoma paakazonyangarika ndipo pandakabva ndazoita sekunge ndainge ndati bengeno. Ndikati mukadzi uyu ainge ari murungu, ko murungu ainge abvepiko kumaruzevha kwedu ikoko zvekare, ko waye ainge akapfeka gemenzi rake rewhite, ko waye ainge aburuka achibva Mugomo. Saka ndakazotozvifunga pandainge ndatomira padhuze nevanhu avo vainge vari pasowe ravo. Saka vanhu vaya vakati vandiona ndakangomira paya ndiri very confused. Then umwe muprofita akabva azouya kwandiri achiita sekunge ainge achihaka mweya, but mweya wacho wainge uri pandiri wainge uchitaura imwe language isina kana ani akamboinzwa, because pandakazopepuka vakabva vati pane language yandainge ndichitaura nayo yavasina kukwanisa kunzwisisa. Saka havana kukwanisa kuziva kuti mweya uyo wainge uri mandiri wainge uchida kuti kudii, but it was more like a warning. Mukoma, Mwari variko, vanhu zvedu tinoita zvivi, but Mwari variko. In that moment pandainge ndiri pachechi ipapo mukoma ndakati ndapedza kunamatirwa ndokubva ndangoti fambei zvishoma, because muprofita wacho akabva ati tevedzera zvaakuudza iye. Kana ati iwewe uchibva pano mombe dzako uchasangana nadzo pachena, iwewe uchingofamba uchingonzwa kwaunoda kuti mwoyo wako ndiko kwauri kuda kuti iwewe unge uchienda. Saka ndakabva ndati nezvese izvi zvandaona regedzai ndinge ndichidzokera kumba. Gogo vakada kundirova ndinobva ndavaudza. Saka ivo gogo munhu wekuti ndaivazivira kuti vanofarira mashura nezviratidzo. Saka ndakaziva kuti kana ndikangovaudza nyaya iyi havazondirove. Ndakati ndangofamba ndikangoti maybe about 50 meters mukoma ndokubva ndatoona kutoti mubani mombe dzangu dzainge dzirimo idzo dzandainge ndarasa. Ndokubva ndatodzitina ndichidzokera kumba. Mangwana makuseni takabva tazonzwa tose tava kudanwa kumba kwaSabhuku vainge vakasuwa. Ndipo pandakabva ndazonzwa zvichinzi hanzi pane mutumbi wainge wawanikwa Mugomo. Saka vanhu vainge fanira kuti vange vachikwidza Mugomo, kuti vanhu vange vachiona kuti munhu uyu ainge awanikwa Mugomo nevamwewo vainge vachivhima ainge ari ani. Iyi mukoma zvakazoitika ipapo ndezvekuti painge paine umwe mukadzi uyu ameno kuti ainge akabviwa naye nekupi ndokubva azoponderwa Mugomo imomo. Then after mukadzi uya azonoonekwa Mugomo, shamwari yangu iya yekukwidza Mugomo
iyo yakabva yataura ikati iyo ngainge yakaona vamwe varume, hanzi varume ava vainge vakatakura zisaga, but akangoti ataura zvose izvi akabva azongomuka akafa. Mukadzi uya akaonekwa Mugomo mukoma, iye ainge akachekwa kuitwa mapisi ainge akakwana musaga. Munoona 90 kgs masaga aya ainge akachekwa kugurwa akakwana musaga imomo. Pakazoya hapo mapurisa, but zvinhu zvakaitika ipapo zvainge zvichityisa. Ndainge ndiri nherera zvangu, but gogo vangu kunyange zvavo vakazongoramba vongondishungurudza, but vaingoti kana vakarangarira zvinhu izvi zvakaitika, kunyange sekuru vaibva vatanga kucomplaina. Kana kuri kunzi gogo vanenge vanditi dzokera unoita chakati chandinenge ndisina kupedzisa, kana kuri kunzi kunze kunenge kwavira. Sekuru vaizongoti ko kana akapondwa handiti inenge yatova ngozi yaunenge wandipinzira mumusha mangu. Kubva ipapo mukoma ndakazongotiza zvangu, but nanhasi uno kunyange ndikatambudzika sei, kana ndikangorangarira chiitiko ichi chakaitika kwandiri, ndinobva ndangonzwa ndichimerera. Zvokwadi Mwari variko, tinoramba zvedu asi Mwari variko. Hey vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi pano mumwe mukadzi akazongoburuka achibva Mugomo akapfeka gemenzi. Ndokubva ndangoita sekunge ndakabatwa nechadzimira. Pandakazopepuka, hanzi pandakazoti pembenu, ndokubva ndaona kuti tainge tatosvika pasowe racho, but mukadzi uyu ndakabva ndaona kuti iye ainge ari murungu. Ndokubva anyangarika. Hey, pakaipa. Just imagine kuti murungu akapfeka gemenzi over kupa warning yekuti handei kuchechi. Then mangwana makuseni Mugomo muya mubva mazoonekwa munhu akapondwa, akaita zvokugurwa mapatsi ake akaiswa musaga. Shamwari yako yainge iri Mugomo imomo, mushure mekunge yati yakaona vanhu vayakaona yobva yazofa. Hey, hanzi neizvi ndinoona kuti zvechokwadi kunyange hedu tichiramba asi Mwari variko. Hey.